Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Maishumba magadi ndikwangu makadiwa ndichikweni urisekuno aiwa kuno kutsvene hako zvishoma zvishoma usina kutondifonera zvishoma Zvishoma? zvishoma aiwa ndio zvinoita upenyu amaishupa kumusha kwenyu ndekupi mimi musati maroorwa kwamakaita pashupa kumusha kwangu kakabva vabereki kumozambique okay kumozambique vabereki vakabva kumozambique vakauya muno muzimbabwe ichiri rudhisha isu takaberekerwa muno manditi makaberekerwa muno pavakabva kumozambique vakasokugara kupi kumazowe kumazowe aisenzawo mai vaisenza toti hambeno mazuva ano kuti vanodedza vachiti chii muroad department ainzi road department vachigadzira road nababa wangu isu takazvarwa vakomana 3 vasikana 3 6 musikana 1 akashaya vakomana 2 vakashaya kwasara mukomana 1 vasikana tasara 2 vabereki vese vakashaya ndikuona makugara muno muharare ndazongiti makauya makore akawanda chaizvo makauya gore ripi muno muharare ndichibva kumazowe kumazowe ndokwandakaberekerwa ndichiuya muno muharare ndakauya 82 ndichigara kuchitungwisa ndokusangana ashumba iwe imba yashumba imba yechitatu dzimwe dzairamba here kana kuti inini ndichiri musikana ndaida munhu mukuru kuti andiroore akapedza pressure ndobva ndaroorwawo nomunhu mukuru zvishuwa but imba yacho yakazoramba ukuru hwacho onga usingaoneke kuti mukuru here kana kuti pressure ndo zvandakazosangana nazvo ndikabva ndadini ndasiyana nawo ndobva ndaenda paimba yechi2 imba yechi2 ndakabereka vakomana 2 neimba yechi2 aiwa ekutanga ndakabereka Dorini Pamidzai na Barbara na Joe 4 echipiri ndikabereka 2 1 wacho ndiye akazoita kupondwa nomukadzi wake kudombo shawo pana ashumba ndine 1 pakanaka ndakanzwa mandifonera nekunditumira oti ndizvozvo zvichitsanangura muchidimbu matambudziko amukusangana nawo akati mwanangu ndifunga ukauya tikakurukura zvinogona kuti ndonoti ndikabatsirwe sei kunyanya kuchivanhu ichokwadi dambudziko renyu rekutanga kana muchiri kurangarira zvakatanga sei nekuti chinhu chese chine mviro ndizvozvo kuzona matozona zvazotochanganibheki nayako ndizvozvo nyaya yangu yekutanga ndine vana vanzvadzi yangu vari 2 vasikana vaitambura mumwe aigara kumandapten mumwe aigara kumondoro akasiyana nemurume wake ubva aenda kumondoro achinoitawo marichi ikoko notovana tavake 2 ini ndichisenza pano saka vese vaiuya vachingochema kwandiri nzara nditika ndobva ndatora wokumandapten ndikati rega nditaure nemurungu inini basa handichambori ndega ndobva ndamutora murungu akabvuma tikasenza tese panapa tasenza tese panapa akutoita tichiwirirana zvokuwirirana zviye zvokuti aititsika nditsikewo iye achindidai ndichimuda ndisingazive kuti kuseri kwemwoyo wake ari kufungei aiwa panapa takagara zvino dambudziko rinenge richiuya mumba ndinenge ndichifambawo ndichinzwa kuti muzukuru wako ndiye ari kukudai
ini ndichiramba ndasingazvibhirivhe kuti madiro ari kundiita angandiite izvi hazvii. Dambudziko raiti ndifambe nderekuti vana vangu havana dzimba. Vana vangu havana dzimba. Uyu mudiki anongozvara vana kuti achinditurira dzimba 1. Mukuru haanawo imba, akaona wokugara naye 2 days murume aenda. Ndo dambudziko randaifambira vana vangu. Saka dambudziko iri ndaitorinzwa manje vachiti munhu wamuri kugara naye pane munhu akadai muzukuru uyu wamuri kugara naye ndiye ari kuitisa zvese izvozvo. Ndofunga ndakarwara makumbo, ndandisingagoni kufamba ndiri pano pabasa. Makumbo angu achiita kuva kunge ane tsono. Ndikamboti regai ndiendewo kune vanhu vanobatsira. Vachinditi munhu wamuri kugara naye akakunokora ichitsuka. Ndichizviramba. Haasi munhu mumwe chete. Ndichizviramba. Mukomana ari kujeru aita zvokutengesa mapatsi emotobheki. Achihodha achitengesa zvinhu zvake zvisingafambi. Afambawo kudaro. Anzwawo kuti ichi ndamainini wako awa. Ndamainini wako. Saka ndakazogara pasi kuti kwese ndokubata hama yenyu. Ini ndaingozviramba. Ndoti vanhu vese vanganyebere munhu 1. Hazviti. Saka pekupedzesera ndachingona mashipiri achitombo. Ane rasta akadimbura rasta yapedza basa na4. Akapedza basa na4 anouya achigeza ukachienda kumba kwake. Iye aenda kumba kwake ngasingagare pano. Ndinoona bvudzi rake riri padhuze nesitofu. Ndotarisa, ndofunga kuti chinhengereke ni chigonye. Ndotarisa, asi bvudzi remunhu iri. Ndikarinhonga ndoudza baba kuti wona zvandaona zvikanzi aiwa iwe usadini, usataura, usabvunze. Tagara. Mumwe musi auya nechijira chakareba kudai chakasungwa mafundo. Obva apinda mubathroom wageza. Chijira chiyabvaisa pasingi. Chine mafundo kudai chakatota. Obvaisa pasingi. Ndikafunga kuti pamwe mukomana atsvaira mumba make asiya zvimarara izvi. Ndobva ndachinhonga ndatoona chijira chakasungirwa mafundo. Ndobva ndadaidza baba ndikati uyai muone zviri munomu. Ndichamubvunza musikana uyu. Akati usamubvunze. Kusvikira moyo wangu inini warwadza kuti mwana wandakatora kuti ndishande naye akundiitira izvi. Inini zvinezvi zvakundiremera. Zvaari kuita zvakundiremera. Nokuti anoti ndine mudzimu. Ndofunga takambofamba tese tichiita zvemudzimu izvi. Tichifamba tese nemuzukuru wangu iye. Tichifambira kwese kwetinenge tadedzwa taenda. Handiti. Saka tadaro yasvika nguva yokuti inini ndaibatsira vanhu nechivanhu. Ndichibatsira vanhu kudaro muzukuru wangu akarwadzwa nazvo. Kuti tete inini ndakatanga nazvo. Tete vakutoenda pamberi. Ndisingaziva kuti ndo zvaari kudini, zvaari kufunga. Ndo paanga achingoita mashiripiti ake. Ndikati inini zviri nani kuti panapa adini ambosuduruka. Noti zvinozotitsvisa kupi kure. Ambosuduruka. Ndikazviudzwawo Murungu kuti ndo zviri kuitika pano. Ndoita sei vana vandakatsvagira basa. Ndoita sei. Murungu akati aiwa hazvinetse. Ndobva achinjwa akaenda kuairport kunhengerekeni kubasa rekambani inosenza Murungu kuairport kuti ndege uko. Ndobva achinjwa kuenda ikoko. Ndine mwana wanzvadzi yangu futi wandakatsvagira basa. Mumwe wechi2 ndiye anga ari kuMondoro. Ndakamutora chiuya ushande. Akatanga ashanda panapa ndofunga akashanda 2 months. Ndobva ozotorwa neMurungu kuenda futi kupi kuairport. Saka kuairport vese vari kuti vane mudzimu vese.
vasikana vese vane mudzimu. Saka tete avada kutikanganisa mudzimu wedu, varoyi vanoroya. Tiri kufamba kwese kwetiri kufamba, tete ndo varoyi vari kupedza vamwe. Ndichiudza baba kuti muri kunzwa zviri kutaura chi vana. Ndavatsvagira basa netsitsi dzangu. Nhasi vakunditi ndiri muroyi, havataure neni izvozvi, havataure neni. Ini panapa ndagara asi ndinotambira mari shomanani kupfuura yavo yavari kutambirawo. Asi handina basa nazvo. Ndinenge ndida kuti vazvichengete ivo nemhuri yavo. Kana vakunditi ndiri muroyi, vadii kunditora tichifamba tonzwa kuti pamwe dzimwe nguva ndakaita uroyi hwokuyamwira, pamwe ndakaita uroyi hwokutsvaga, handizivi. Ngatifambei. Ndofunga takafamba panhengerekena paCovid, tikatorana tikafamba tikaenda kuchitungwisa nguva yeCovid, tikaona zvakazoitika. Hanzvadzi yemusikana uyu, vasikana ava, hanzvadzi yake akauya kumba kudomboshawa. Vakati tete, inini ndiri kufamba, dambudziko rendinaro iri, kushayiwa basa, kushayiwa chii, ndeuyu hanzvadzi yangu uyu. Saka ini ndandisingambozvibhirivha. Ndo zvakatanga izvozvo izvi, ndisati taita zvese izvi, ndandisingambozvibhirivha. Ndikati inini ka, imimi mukatsvaga mari, inini handirambi. Tinoenda kwese kwetida kumuda kuti tiende. Asi ndida kuenda kunuko tisati tazikana ikoko, kusiri kuti kwazvinzwa izvi. Ndobva tagara, ndobva azoya futi. Tete muri kufunga chii? Muri kufungei nenyaya iyi ndiri kukuudzai iwe? Uyu akanoromba hanzvadzi uyu. Noti uyu hanzvadzi yacho, uyu hanzvadzi komana uyu, nouyu musikana wandaisenza naye, ndahanzvadzi nahanzvadzi. Hanzvadzi yekwa baba mukuru. Mumwe wacho wandakatsvagira kweairport uko, mwana wanzvadzi yangu inini wandakasiyira. Mwana wanzvadzi yangu inini wandakasiyira. Ndobva ndati inini handina mari yokuti tifambe. Imimi chitsvagai mari tidini? Tifambe. Inini handirambe kufamba. Ndozvendiri kutodawo kuti tione kuti chii chiri kunetsa mumusha. Chii chiri kutadzisa vana kuroorwa, chii chiri kutadzisa vana kuona kushaya basa. Tobva tagara, tobva tazoronga tikaenda kuchitungwisa. Tikaenda kuchitungwisa hatina kuona munhu. Tabva kuchitungwisa, tashayiwa vanhu vataifambira kuchitungwisa. Tobva tadzoka kudomboshawa. Pane vamwe madzibaba vari kudomboshawa, tikati regai tidini? Titsauka apa tisati taenda kumba. Kusvika pai zvikanzi hamuna kupfeka zvakachena. Ipapo makaenda kuchitungwisa, makanga matobatana nevazukuru. Ehe. Tatiri tese. Makavati chii kuti muzofuma kana kuti mukwanise kubatana mufambise mhuri? Ini ndakavadeedza. Ndikati akomanaka ngatifambei kuti tione kuti zvinhu izvi zviri kutaurwa izvi ndezvechokwadi here, zviri kutaura hanzvadzi yako uyu ndezvechokwadi here. Makabva mamudurira? Ehe, nokuti vaiti vakasangana vanorwa. Ngatiendei tifambe. Tobva tabatana zveshuwa. Mwana wangu iye ari kujeri, inini nehanzvadzi yake neiye hanzvadziwe. Uyo mumwe wacho uyu anogara kuchitungwisa uyu, tikamudeedza tikati iwo ndiwo uri kuchitungwisa, mira pakati tozoya kuzokutora. Zvikanzi ini handifambire izvozvo. Akaramba. Tikati aiwa musiyei, isusu ngatifambei, tinonzwa zvetiri kufambira. Hatina, takangosvika tichionawo masoya acho aparara, zvikanzi vari kukurumbidza kupedza. Tobva tadzokera kudomboshawa. Tadzokera kudomboshawa, takaonawo mamwe madzibaba vari kudhuze nekutraining center. Tobva tati regai tiende apa tisati tadzoka kumba. Tobva taenda ipapo. Hatina kubatsirwa. Vakati hamuna nguo dzakachena. Mototsvaga nguo dzakadini? Dzakachena kuti muuye pano. Tobva taenda kumba tikati aiwa tinozoronga rumwe rwendo. Zvanhasi izvi zvadini? Zvakona. Tobva tagara kudaro. Uyu mukomana uyu aigarawo kunhengereke kudomboshawa. Ndobva auya kumba. Zvikanzi tete,
muri kuramba kufamba zvenyu zvimwe chete nehanzvadzi yangu makabatana, ndosaka muri kuramba kudini kufamba muna shungu. Ini ndikati shungu ndinadzo dzokuti ndifambe nemi muri vana hanzvadzi yangu, muri vana hanzvadzi yangu, shungu ndinadzo kuti tifambe. Abuda ipapo Domboshava Yesu kuenda achinditukirira muroi, akapedza vana vese kudya muroi. Ezvinezvi ndikasvika kudomboshava ndinonyara, ndoita kunge zvechokwadi zvinhu zvacho zvakaitika zveshuwa, ndini ndakadya chi vana vangu. Mwana wangu wekutanga mukomana akaita kuzvisungirira muna 99. Ndaisenza uku ndine varungu ivavo tichigara kuMaybbrain. Akaita kuzvisungirira mumba mangu ndinosenza kubasa kwandaisenza, ini ndichigara kuchitungwiza. Iye akabva kuchitungwiza ndobva aenda kubasa, ini ndichibvawo kubasa iri Saturday ndichienda kupi kumba iri Saturday. Sunday ndakaswera ndiri kumba. Mandi ndobva ndati regai ndichienda kubasa. Kuseni taikwirira panenge pana Rusende, mabhazi aiuya netime. Ndakasara nebhazi rekuseni ra8, ndikamirira ra9 harina kuuya, ndikamirira ra10 harina kuuya zuva rachero, ndikazokwira ra11. Ndakwira ra11 ndasvika kubasa, ndaona dhoo rakashama remubhosika mandaigara, dhoo rakashama. Ndikati asi mapinda mbavha. Ndobva ndapinda mumba, ndopinda mukicheni. Ndapinda mukicheni ndakangoona aidya mugunde yake nemishonga yemabhodhoro emugadheni akaungana paaidya mugunde. Ndobva ndavhura mubhedhuru, bhedhuru ranga risina kuvhara, ndobva rakangovhara zvishoma. Ndobva ndavhura ndakaona munhu akazvisungirira, mukomana ngane 18 years akazvisungirira. Ndobva ndafonera Murungu. Ndafonera Murungu, ndo mwana weimba yekutanga. Ndobva ndafonera Murungu, ndozvaitika kunoko. Chifonera ningirike mapurisa, ndikati ini handichagona kufonera mapurisa, handichatokwanisi. Vemanix door ndo vakazofonera mapurisa. Mapurisa akauya akatakura mwana, tikaenda kunomuviga kuchitungwiza. Tikanomuviga kuchitungwiza, taningirika tagara paimba yechi2, mukomana wechi2, paimba yechi2, mukomana wekutanga pane imba yechi2 anga akarorawo mukadzi wake. Ndikati mwana wangu mukomana atororawo mukadzi. Ndakamugamuchira mukadzi uyu ndisingazivi kuti ane mwana wake kudhara. Apa auya nenhumbu kumwana wangu, nhumbu isiri yemwana wangu. Ini ndakangomugamuchira ndikati sezvo vanhu vaigara uko pamwe vakapana karechi nhumbu yacho. Ndobva ndamugamuchira, vakauya pano ndikamugamuchira ndikati ngaachienda kupi kuchitungwiza, anogara kuchitungwiza. Vapedza 3 months munhu azvara. Zvese ndakaita kubvira kubhadhara mari kuchitungwiza hospital, mbatya dzekupfeka mwana, zvese ndikaita. Ndaita zvese izvozvo. Tagara nemuroora uyu mukomana achiti nhumbu yaizi yangu. Ndikati wakazomutambirirei nhumbu isiri yako? Wakamutambirirei? Timuchengeta. Ndobva tagara zveshuwa, tagara. Ndobva tazoenda kunhengereke, ndobva ndavatsvagira stand kudomboshava. Vaane mwana wechi2. Mwana wechi2 ndoyevo mwana wangu chaicha. Pamwana wechi2 apa ndopakarizobuda zvese kuti mwana wehazi wangu. Mukadzi uyu ndakamuroora ane nhumbu, ndaandine mwedzi nawe 1. Tapedza mwedzi 3 months obva azvara mwana. Ndokubvunza muroora zvikanzi ichokwadi. Ndikati sei wanga usinganditaurire ndatumidza mwana wezita rangu. Ene ndakanhengereka, ndakatora mari yangu ndikabhadhara chipatara, ndikatenga zvese zvemwana zvese. Shuwa munganditengeserewo zvinhu zvese izvozvozvo
kutengera mwana asiriwo mwana wangu mandikanganisira. Zvisinei zvinhu zvakaitika kare ngazvingodini ngazvingopera. Uyu mukomana ndobva atsvaga umwe mukadzi wokugara naye, uyu mukadzi achigara Dombo Shava. Saka mukomana ainzwa kuti mukadzi ari kuita chipfambi, ndokuenda ndokusumuka kunoku ndokuenda kuDombo Shava ndokubvunza mukadzi kuti sei uri kuita chipfambi pamusha pangu. Uyu mwana wake anga atokura, mwana womukadzi uyu anga atokura, mukomana anga atokura. Ini ndiri kuno kubasa ndokubatirana namai vacho neye mwana iyeyo kwakurova baba kwakuzovatema ndobva azofa. Apa pana munhu ari kurwara kuzvisungira nokuzviponda. Vasikanawo havaroorwe. Shoko rakazosvika kwamuri sei kuti mwana akusisira? Ndakafonerwa nomanixdor kuti kunoku vanhu varwa asi mwana akwara. Ndikati tsvagai mota kunoku handingawane mota yekuuya kuno usiku, kwakuma9 kunoku hakuna mota indingawane kuti ndisvike ikoko usiku. Chitsvagai mota munzwa kuti imari. Vakatsvaga mota ndofunga vakarowana kuma9 kumanheru kusvika kunze kwakuda kuedza munhu achibuda ropa. Ndokwakuzoona mota kunze kwakuedza ndokuenda naye kunhengerekeni kwaMakumbi hospital. Inini makuseni ndopandakazobva kuno ndichida kuenda kwaMakumbi. Svika nditamuendesa kwaMakumbi. Ndapesana neamburenzi ichibva kwaMakumbi ichiuya kuno parire Nyato yamutakura. Ndobva ndasvika kwaMakumbi zvikanzi munhu atotakurwa neamburenzi. Ndisvike kunoku futi asvika atofira muamburenzi adzoka naye kwaMakumbi. Ndisvike nditsvage zvikanzi hatina kuona munhu akadaro. Nesi akazondifonera iye ndiye wandakazofonera kuti ndibvunze kuti kune mwana anonzi Evans apondwa nemukadzi wake. Handisi kumuona kuno hospital. Zvikanzi aiwa chiuyai kuno adzoka ari kunoku. Havana kumbondiudza kuti adini ashaya. Ndobva ndakwira futi bhazi ndokuenda kwaMakumbi. Kusvika manesi aya ndokunditsanangura kuti mwana ashaya. Mukomana naamai vake vakasungwa asi havana kugara mujeri. Takuenda kukoti kunzwa kuti vanhu vakaburitswa, havana mhosva, mwana achiri mwana mudiki. Ndofunga ipapo anga ane 18 years here. Anzi mwana mudiki. Ndikati mwana mudiki, vese vari kusungwa vari kuita mhosva, kuuraya munhu mungati anzi mwana mudiki. Ndobva ndagara ndakazoenda kunoita apiro kuti nyaya iyi kutongwa zve mwana waye atiza aendeswa kuSouth. Mapurisa ari kungoti hatisi kuona mai vacho vakatiza. Havana kuchema murume zuva iroro, havana kuchema murume mai vacho, havana. Vabereki vake vakauya kubva kuBhovera, vabereki vomukadzi vakauya kubva kuBhovera, vakanzwa kuti mwana wenyu ndiauraya murume. Vakangobuda sepanapa kubuda kuenda kuvarangana ndokuenda zvachose. Havana kuchema mukuwasha. Zvobva zvapera. Saka pane havana nanhasi. Asi mukadzi uyu ari anzi ari akaroorwa kuDombo Shava ikoko kwaNyamandi. Ndokwaari mukadzi uyu, ndokwaari. Saka ini ndakangotora vana ndichichengeta. 2 ndo vakaenda navo kumusha kwavo. Mumwe akazodzoka ega mukomana. Mumwe musikana akatozouya musi uno 15 years. Ndofunga akatoya svondo yapera akati ndoda kuona mbuya. Ndikamubvunza kuti wakaenda unoona mai vako? Svika ndakabvako nezuro. 15 years ndisati ndamboonawo amai. Vakangondisiya kumusha kwaamai vangu. Ndikati aiwa hazvina mhosva. Sorongo wauya kuzondiona waita hako. Ndobva aenda. Saka dambudziko rangu chairo ndiroro rokuti vana vari kundipomera mhosva yekuti inini ndiri muroyi.
ndiri muroi, ndiri kupedza vana vangu, kuuraya vana vangu. Eya, handingambozviramba kuti ndine here kana kuti zviri kubvawo kupi, handingambozvirambi. Tiri vanhu tinofamba makasiyana siyana. Pamwe pane pandakaendawo ndichipiwawo zvakaipa ndisingaziviwo kuti zvakaipa ndozvendinenge ndida kubatsirwa nazvo. Kana pane chakaipa chandakabata, zviyo zvinobudiswa pachena. Mwana womwana wangu musikana mufi iyeyoyo, mwana anditambudza, musikana. Kana kuti mweyai, kana kuti mweya wababa wake uri kuya paari kuti tizvitsvage tizvione kuti zviri kufamba sei, ndozvendisingazivi. Mwana anoti kuvakomana akatsvaga basa, atsvaga basa. Kwaanotsvaga basa ikoko anouya akakugukuchira hembe dzevanhu. Vanhu vaiwo mutera kuti mwana wenyu akatibira kuti hembe. Mwedzi uchingopera, handina mari yokuti hanzi ndinosungirira mari, handina. Ndobhadhara vanhu vai, ndobhadhara nokuti ndinenge ndisingadi zvekutaura nevanhu. Mwana wangu, muzukuru wangu, ndobhadhara vanhu vai. Akatama nevakomana akuita nhumbu, akaita nhumbu iyoyo anoibvisa, anobvisa. Ndozonzwa kuti ndozvaitika. Izvo kudomboshava kune nyaya yake yokuti akapiwa mapiritsi nemukomana kuti abvise nhumbu. Ndikati aiwa, ini ndiri kukumbirawo masabhuku, mapurisa emasabhuku aya, kuti vanditorerewo mwana uyu nemukomana vamubvunze kuti zvechokwadi here akatora mapiritsi akapa uyu, akanwa, nhumbu ikabuda. Saka nyaya yake iriko. Kune mapurisa anonzi vekuchengeta mhuri, vanochengeta mhuri mumisha vaya. Ndobva atiza ibva aenda kuchitungisa. Aenda kuchitungisa, haasi kuzvirega. Hanzi akatsvaga basa, atsvaga basa. Hanzi rekunhengereka magasi, rekutengesa magasi tengi. Magasi tengi. Akaenda kuna mwana wanzvadzi yangu, ndoko akaenda kuchitungisa. Mwana wanzvadzi yangu akandifonera kuti musikana auya kunoku. Ndikati aiwa, ini ndikawana mari ndokutumirai kuti muzouya naye kudomboshava kune nyaya yake. Izokurukuru hwekupi? Mapurisa. Inini mari handiiwani. Mwedzi ukangopera chete dambudziko rinenge rakandiwana. Vanasikana misha isumira muna vanasikana vangani? Ndine 2. Mumwe anonzi Doreen, mumwe anonzi Barbara. Barbara uyu anoti akaroorwa pano, anoita vana 2, ouya nawo kwandiri. Aende aparoorwa, auya naye pandiri. Ini handirambe vana vacho. Asi madzibaba wavo varipo, havachengeti. Madzibaba vana ivavo ndinongochengeta, ndichivapinza chikoro. Kana vana vangu iwo murume mwana wangu akafa uyu, ndiri kuvapinza futi chikoro. Uyu musikana akatotiza ega chikoro. Akatiza chikoro. Ndabhadhara mari inifomu zvese kutenga, kubva atiza. Ndikati hameno wekutondibatsirawo zvawatiza kudaro, hameno zvako, upenyu ndowako. Ini handina kudzidza. Baba vangu havana kundiendesa kuchikoro. Saka ndiri kuti vazukuru vangu modzidza. Mukaonawo mabasa enyu, ini munozondichengetawo. Maona mabasa. Kana muchitiza zvikoro, ini hameno zvenyu. Saka sekuru ipapo akaona basa renhengereko kuchitungisa. Aba futi mari dzevanhu. Vanhu vaendobva vauya. Mwana wenyu atibira mari.
waba mari zvikanzi $100 $100 yatora. Saka sekuru wakati obva andifonera kuti ini ndandisingakuudzei zviri kuita mwana kuno kuti ndingakustressei zviri kuita mwana kunoko. Ndizvozvo ndizvozvo. Ndikati manje todini? Madi kuenda naye kumapurisa vanomupa counseling. Nekuya hanzi children chii, girls children chii, akaenda naye ndobva azoenda naye futi kumapurisa. Apo anga atodya chi mushonga, adya mushonga ka sekuru vada kumudzinga kuti chidzokera kupi kudombo shawa, ndopa akazodya mushonga kuda kuzviuraya. Zvikanzi mukanditi ndiende kudombo shawa ndonogara papi, ngekumba akadzingwa haana kudzingwa, ndonogara papi ndokudya mushonga. Ndafonerwazve musikana adya mushonga kunoko. Titsvagai mota, zvikanzi kwedu kunoko mota dziri kutonetsa mota. Handina kana sendi, nasekuru vati havasenzi. Handina kana sendi, ndakatumira mari. Titsvagai mota muende naye kunhengeri kuchipatara. Vasvika kuchipatara kuri kudikana mishonga iri kuda kutengwa. Ndatora zve mari ndatumira. Chitengai zvinhu zvese zvinodiwa ikoko. Chitengai zvinhu zvese zvinodiwa. Ndobva atenga. Zvikanzi ada kuitwa chi? Scan. Kuti tuone kuti matumbu haana kukwara here. Akanwa roga. Haana kukwara here matumbu. Ini ndikati manje mari yescan yacho inini handichisina. Ndobva azobuditswa. Abuditswa ndobva azoenda kudombo shawa ke 2 days. Ndobva adzoka futi. Sekuru ati wanondifonera musikana anzi ndoda kuenda kudombo shawa. Ndikati musiye aendi, anogara kudombo shawa, angakutakurisei mutoro. Ndobva aenda kudombo shawa, agara 2 days adzoka. Ndafonerwa kuti musikana uyu adzoka. Ndikati michiendai kumapurisa kana kuti aendewo kuyo anzi kunonzi kupromotion, aendewo kupromotion anonhengereka, kansirewa. Saka kunhengereke nekuyo akaenda ku girls vakati aiwa chitangai mamboenda kumapurisa. Mukaenda kumapurisa mukanzwa kuti mapurisa anoti kudii, muzodzoka naye kuno kuti tozoenda naye kuorufea. Tozoenda naye kuorufea. Ndo dambudziko riri pamwana. Handizivi kuti mweya kana kuti chii. Handitomboziva. Ari kuchitungwisa. Ari kuchitungwisa. Musikana mumwe wacho mumwe wacho anozviitirawo kabasa kake ari pachibhedhura, ane free market yake. Paimba apa manje ndo pari kunetsa. Akanowa anogara naye, akagara 2 months hapana, akagara 2 months hapana. Anombosvika pokundigumbuκira futi inini ndimi handizivi kuti ari kufamba kana kuti ari kudini, handizivi. Ndimi muri kunhengereka kugara nemuzukuru wenyu uyu, muzukuru wena anchishanda naye uyu. Ndimi zvenyu zvimwe chete. Ndotodawo kuti vana vangu varoorwe vagarewo mudzimba. Nyange vasingandipe shuga, vasingandipe sauti, handina basa nazvo. Ndinenge ndichida kuti vagarewo mumba. Vana vangu havarware, vanongofanira kupondwa nekuzviuraya. Uyu mukomana ari kujeri ndewandati asara, mukomana mukuru ari kujeri. Imwe dzimwe dzakatongwa, imwe yakatongwa mukoti 10 akapiwa 24 years. Vari vatatu paushamwari hwavo. Akapiwa 24 years akabvisirwa mamwe akasara ne14. Dzimwe dzacho uyu akatanga kusungwa, uyu akasungwa ane pfuti, ndiye akatanga kusungwa, ndiye akazotaura vamwe vake. Asungwa kudaro ndokutaura kuti Ravmo akatakura munhu, zvakatakura munhu wechidzimai ndobva amusaidzira panze.
ndobva atsikwa nemota iri kumashure yokumashure. Saka kuhigh court vakati imimi ndemakakonzeresa rufu. Saka hatizive kuti ndiye here kana kuti ndiye wokutaura vamwe vake ndiye akaita izvozvo, hatisi kuziva. Uko akapiwa 35 years. 35. Saka iyi ndeimwe haisati yapera yandandafambira. Haasi kubvuma mhosva dzake, kana ikoko kukoti kwacho haasi kubvuma. Anongomwana ane mhosva, haasi kubvuma. Tichidzokera kumashure, mati mune mudzimu chiri regai ndikutsanangurirei ipapo. Shuwa ndaifamba tichiendawo kumabira, tichiendawo tichidedzwawo nevamwe vanhu, tichinobatsirawo vamwe vanhu. Saka zvakazondioresa mwoyo ndizvozvo zvokuti vanhu vari kufamba, hama dziri kufamba dzichiti ini ndiri muroi. Ndakambomira, ndamira kudaro ndofunga 2021 22 ndakambomira ndikaenda kuchechi, ndikati bheta ndiende kuchechi nokuti zvinhu zvacho zvaakundiremera. Vamwe vari kufunga kuti ndiri kuita zvemudzimu izvi ndakutoromba, ndiri kutora zvakaipa ndichikwadza vanhu. Ndombomira, ndakamira ndofunga ndaka 22 23 zvinhu zvangu zvava zvisingambondifambirawo zvakanaka. Ndasiya zvemudzimu, ndakatanga ndaenda kuchipostori. Ndaenda kuchipostori ndakabatwa pamusoro, akati huyai nezvinhu zvinhu zvainyu ndo zviri kukuitisai kuti muchipomerwa mhosva. Ndakaenda nazvo zvoshuwa kudziva rasikwa zvikanopiswa. Ndikati ndichipostori handichakunamata chipostori, ndaakunamata chechi. Handingati mumwe ari kuchipostori, mumwe ari kuroma, mumwe ari kupi. Ini ndaakunamata chechi yemwana wangu wokupedzesa gotwe, chechi yaari kunamata kunhengereke nekudombo shava. Ndobva ndaakuenda iyoyo. Ndaenda iyoyo ndakamboti dhonzei, toti gore rapera muna January ndakatanga kurwara. Ndainwa 5 liters yemvura ndisingazive kuti chirwere chacho ndechipi. 5 liters yemvura pazuva. Ndikangoinwa chete ndonobva ndaenda kutoilet, mvura yacho haigari. Ndikangonwa chete ndinoenda kutoilet, mvura yacho haigari. Kubvira muna January ndisingazive kuti chii. Muna February, muna March ndizvo apo ndaanda kungoti ndikangofamba so ndopunzika. Nyange ndiri kufamba pakadai apo ndopunzika. Ndashaya kuti chirwere chacho ndechipi. Ndobva ndaenda kwaabhudhura, ndobva ndabatiwa shuga. Kandi shuga yenyu yakakwirisisa neBP yakakwira. Ndosaka muri kumwa mvura. Pahuro apa paioma, ndaiomerwa nepahuro, mukanwa mese mukuoma kushayiwa mate, ndichingonwa mvura muswere wese wezuva. Ndobva ndabatiwa shuga akatenda paHarare hospital. Ndikati chindichinjiraiwo kuti ndiende paRerenyatwa padhuze. Ndobva ndauya kunoko mangwana acho kuti ndida kuenda paRerenyatwa. Ndikati aiwa, regai ndiende kwaAruntero. PaRerenyatwa ndinorara ndiriko ndisingarapiwa. Ndobva ndaenda kwaAruntero hospital, akati shuga yenyu yakakwira. Ndakaswera muswere wese wezuva, ndikatenga madrip, ndikaiswa madrip. Ndapedza kudaro ndobva ndanyorerwa mapiritsi, ndobva ndatenga mapiritsi. Akati munotorwa ropa. Ndobva ndaenda panhengereke hospital riri apo, ndikatorwa ropa. Ndikadzoka futi zvikanzi shuga yenyu yakakwira, tichakuchinjai kuti muende pamajekiseni. Ndikati ini majekiseni handidi, handigone kuzvibaya. Ndobva tagara.
pane kwandaenda kuti ndonobatsirwawo. Pandakaenda ikoko akati amai hamusi kurwara, dzorerai zvinhu zvenyu zvamakapisa, zvevaridzi zvamakapisa kuchivanhu. Dzorerai zvinhu zvamakapisa, hamusi kurwara, vadzimu wenyu vari kutokurangai. Ndikati ava handivazivi, sei vari kuzonditi machira, havandizivi chokwadi iyoyo. Ndobva ndadzoka kuno, ndobva ndatanga futi kutenga machira aya, ndobva ndatenga zvese, ndobva ndaendawo kumadzisa wiri ari padhuze. Ndikati aiwa ndatenga zvinhu zvangu, mundikumbirirewo kuvadzimu vangu kuti ndadzoka zveshuwa. Aiwa takarara tiri mugomo tichikumbirira kunengeri kuetikirifi, tikarara tiri mugomo tichikumbirira nemadzisawira. Ndadzoka ndobva ndazoenda futi kucheck-up. Shuga yeyo bvati hamuchisina shuga, makazvifambisa sei? Ndikati aiwa ndiri kumwa mapiritsi kana nanhasi chaiyo, kana zvese zvandakasipiwa kudya izvi ndiri kudya. Ndopandakati vadzimu zveshuwa vanoranga vega, vakati aiwa mhuri dzenyudzi hapachisina achavhumbatira muri nezvamakaita, chidzorerai zvinhu zvevaridzi panzvimbo. Ndikati baba handivazivi, vari kundiudza izvi iyoyo chokwadi. Zvinhu zvaakutoita nyamamiri nerongo. Pandakangonhengereka zvinhu izvozvi hazvichandifambira zvakanaka. mwana wokutanga ashaya tinoziva kuti kuzvisungirira vanhu vachitaura vanenge vati imhepo yakaipa yasumuka mumhuri. Makambozvitsvagwa pamustori kana kuti mhepo yabata mwana wangu yasundwa nei, ndechii? Takafamba nababa wacho, tikafamba vakati aiwa zviri kubva kudzinza rababa wake. Zviri kubva kudzinza rababa wake. Wechipiri wokupondwa vari ngoti mhepo dziri kusumuka. Mhepo havasi vamwe chete, havasi ropa imwe chete, newokupondwa newokuzvisungirira. Mhepo dziri kusumukawo kumusha kwavo. Vari kujera vari kungoti mhepo dziri kusumuka kubva kumusha kwavo. Imimi vazukuru vatanga kukupomera mhosva, pane vamakambozvitsvaga mega kuti kana anetino dambudziko ndikubva ndibona vazukuru vangu, maimbofamba muchiti maibata muzukuru ari kuti ari kufamba achibata uyu. Pane pamakamboti regai ndimbonogara sekumwe kwamakazobatwa kunzi mukurangwa nevadzimu venyu endai munotenga zvinhu zvevadzimu mudzoka seri zvinhu zvamakapisa. Ipapa vanazobata here dare zvine chekuita nekunangwa kwamuri kuitwa uno? Iye chokwadi ikoko kwavakanditi dzorerai zvinhu zvevaridzi. Aiwa vakatsanangura, vari kuti pane paukama vakashereketa, vamaifamba nawo vakakushereketai, then vari kufamba vakaisa chiso chenyu pamberi, ivo vanenge vari kumashure. Vane mudzimu havo, asi mudzimu wavo vakatowedzera. Vakanditsanangurira. Saka izvinezvi nevazukuru venyu kuri kunzi kwazunzi ngatifambei naye muzukuru hanzvadzi yavo vanobvuma. Wandaisenza naye pano neye hanzvadzi yake neuyu hanzvadzi yake ari kuchitungwisa vanobvuma, asi uyu mumwe wacho haabvumi. iyewe mudzimu wacho wamaigara naye panapa? Wandaigara naye pano, wandaisenza naye pano anobvuma. Nehanzvadzi yake iyeyo anobvuma, wokunditukirira wacho anobvuma. Nanhengereke nemukoma wake aruko vanobvuma. Asi uyu mumwe wacho uyu mwana wanzvadzi yangu chaiye buda nebudewo haabvumi. Ane mudzimuwo futi? Ane mudzimuwo futi. Chikonzero chekuramba?
handizivi, haabvumi. apa pamunosvitsa shoko kwaari muchiti ngatifambe anoramba achiti Anoramba achitendai mega. chikonzero ataura Hataura. Anoudza kuti ini handina tete. Baba wangu akafa kare. okay Handina tete. Baba wangu akafa kare, handina tete. Haabvumi. imimi tichitasa kudzinza nakababa venyu vakai baba venyu kunopa kumozambiki ndimi chete muri muno havana kuya nevanin'ina nedzimwe hama Hama dzavo dzaiuya dzichidzokera kuMosa. Hama dzavo dzaiuya dzichidzokera kuMosa. Baba vangu vakauya namai vangu vakauya vane vana 2 muno. Tese isusu tikazozvarirwa muno. Asi hama dzavo dzaigara kuMosa. Vaiuya vachizoshanya vachidzokera. Vachidzokera. so tichitasa dambudziko rekuti vana havasi kuroorwa havasi kuita dzimba ari kungozvara uyo akapondwa uyo ari kuti muna vazukuru vangani vamuri kuchengeta parizvi Pari zvinezvo vazukuru vendiri kuchengeta ndoti tafadzwa. zataura munazoti kogo maitaura Alright. Ndoti mukuru vamwe zvavo vakaenda kunze kwenyika kunge wemusikana vakaenda kunze kwenyika vari kushanda ikoko. Ndakavachengeta. Kuzoti veyu musikana uyu wokuzvara uyu ndine 3 ndo vandaigara navo ndichivapinza chikoro. Mukomana akaroorwa, musikana uyu akaroorwawo. Kungoroorwa ndikoko kuroorwa kumazano. Kungoenda kunogarisana. Pari zvinezvi pamba apa ndine 2. Vanga vari 3 pamba neuyu akaenda kuchitungwisa. vazukuru maita vangani mapiwa vazukuru vangani nemhuri yenyu Vazukuru 20. Vazukuru we2. handiti saka patwenda kune vamwe vakuru akasi kutaura kwamaita vachinzwa kuti gogo vanoroya senyaya dzichingotaurwa vanotiwo chii Vazukuru vangu dzinyatsonzwa sekutaura kwamaita ndimakarera vazukuru ava vamwe vacho muchiri kutovarera vamwe vacho muchivaendesa kuchikoro vamwe vacho vachiramba vakura kusekukura kwavaita izvizvi vakutonzwawo nyaya dzekunzi gogo venyu vanoroya vanotiwo chii handisati ndanzwa vachitaura masoko akashata kwandiri. Kongodzi 1 wemusikana uyu anosenza apa, anosenza kunze kwenyika uko, akauya kuno kuhauya achindiona. Ndikati pamwe pane zvaanenge akanzwawo. Hauya achindiona unongonzwa kuti auya kwamai vake, ukabvunza amai ake haana kuuya, iye hauya. Iye hauya. Saka ndinototi pane zvaanenge akanzwawo. Pane zvaakanzwawo. mati pamakambofamba makanzwa kuti pane veukama hongu mudzimu uripo asi vakazoita vakazowedzerawo imimi semunhu akanga aine mudzimu makambomira makazokumbirira mudzimu kuda kuti tingati uchiripo nekuti muchiri mupenyu muchishandawo tazova mati maibatsira vanhu maibatsira nemishonga maibatsira zvekutsanangudzo maibatsira sei Inini ndandisingabatsire nemushonga. Ndaishandisa bote nesupa. Ndo zvandaishandisa. Kutsanangura ndaitsanangurawo. sezvo tawana mukana kudai imimi hamuna kuwedzera handizivi. ndinotoziva Handitombozivi zvekuti pamwe ndakawedzera kana kuti handina kuwedzera. ndimakati mudzimu chiri kusvika tomboisa mudzimu pasaidi pahomwe yenyu uya ndinondikutaura nayo kuti hongu ndiri kuita basa iri ndikudaiso asi vamwe vangu vadzisawira anta zvakazvakati vamati rege ndiri kwasawira sawira hongu matare ndiri kupanga asi handisi kuzosvikapo ungandiwedzerero here kubva mapiwa Ipapo handina kuenda komunhu kuti ndiwedzerewo. Handisati. Kunze kwokuti pamwe munhu anenge angokupa nezveseri
imwira mudoro imwira muchii ndozvendisingatomboziva izvozvo. Kuti ndiende pambo pamunhu kuti ndiwedzerewo ndiende pamusorosoro vana venyu vekubereka vapenyu avari pavo vanosanganawo nematambudziko. Pane here akambotendererawo nerweseri kana hanzvadzi dzenyu kana vanina wenyu achiti dambudziko rangu ire ndiri kubata amai kana kuti zvingonzi zviri kubva kuna amai venyu? Shoko rakadaro rakambosvika here? Harisati kubva kuvana vangu, harisati. Kana kuti anotaura zvavo havazosvisa kwandiri. Pamwe tsingise uya ane mwana anobva kunze achimbosvika asi kuti zonzi haana kuuya pamwe akatofamba akaita sei ndizvozvo arikutadza kubudeya pachena nokuti kunanga amai kahoro hanzi ingozi ka ndizvozvo zonzi ndizvozvo. So shumiro yenyu amai Shumba ndiye kuti mucheneswe? Ndokuti ndicheneswe. Kana pane zvandakabatawo ndisingazive ndicheneswe. Vana vangu vandidewo sezvinoitawo vamwe. Ini vazukuru vangu ndinovada, vana vangu ndinovada, vanasikana ndinovada, vanakomana ndinovada. Chendinoda kucheneswa. Kana pane zvandakabata ndicheneswe. Kuri kunangwa chete ndicheneswe. Nokuti zviri kundishungurudza. Kuti vana vanokunyenyeredza, muzukuru auya abva kunze kwenyika tichifunga kuti tichapiwawo shuga. muzukuru wandakarera ari kundinyenyeredza kusvikira achienda. Mukadzi wake anogara kuno ndiye anotondiudza kuti akauya muzukuru wenyu, akauya mangwana ari kusumuka ari kuenda. Koma hamuna kuudzwa here? Kati aiwa handina kuudzwa. Mazviona shoko ndarinzwa, shoko harivhikwe. Sekuchema kwamaita pamberi pangu mumhuri yeZimbabwe nekubuda pachena kuti kana zvirizvo zviri pandiri basa racho rese ngariiswe pachena, ndicheneswe pachena. Ndichaita sechikumbiro chenyu, ndichakutsvagirai vanopanga mataya, ndokupai zuva, paine mazuva kuti mukwanise kuzivisawo mhuri yenyu. Chazvakanakira ndechekuti kwatinenge taakuzoenda imimi dzimwe mhuri sekutaura kwenyu hapana anenge achikuziva, hapana akamboenda ikoko, ngopana mazuva nemadirections tosangana ikoko tonzwa kuti dare rinobuda zvakaita sei. Kana paina anenge asina kugutsikana tienda pechipiri, toona kuti zvakabatwa kwekutanga nezvakabatwa pechipiri zvikuenderana here. Ini kuti ina handisi mudzimu, hapana chandinoona chandinotokuona ichiso chenyu takagara takatarisana kuda isu, asi chandinokukumbisa inini amai Shumba ndechekuti sechido chenyu ndoda kuti chizadzikiswe, nekuti kuchema kwamaita kwandiri zvine chinangwa, nekuti muri kuonawo zvichida kuine chiedza pamberi apo. Kana arega ndifonere mukomana wawo auye ndiite senditaure naye ndione kuti ndingabatsirwa sei, ndichaita saizvozvo. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.